Aiwa, muri yeZimbabwe, kusangana zvakare kwatiri kuita pano paZim News Live YTS. Pano patinokupai maupdates ezvese zviri kuitika munyika yedu, munyika yeZimbabwe. Saka kana iri first time yako kuona mavhidhiyo edu, ndokamukana ndokupa kuti chibva wasubscribe this channel pamwe chete nekulike. Kana wapedza izvozvo wotina on the bell icon, tirambe uchiona maupdates atinokupai pano paZim News Live YTS. Aiwa, muri yeZimbabwe, SADC iri kunzi yaramba kuti Mnangagwa ave the chair of any organ. Yaradza kuti yazoramba manje chimuti aiwa qualities ake nekutungamira kwaari kuita munyika yeZimbabwe akusi kumutendera kuti aite the chair of SADC. Saka nhau zuva nhasi dziri kunzi Zimbabwe won't chair any SADC organ. Saka regai tipinde munyacho tinzwe zvizere kuti iri kunzi kudii. Sari kunzi by our correspondent in Gaborone, Botswana, the current chair of SADC is Angola and the current SADC organ on politics and security cooperation is Zambia. Sezvamunoziva kuti Mnangagwa ndiye angari the acting afana kuita acting chair weSADC. Saka zviri kunzi the incoming chair of both SADC and the SADC tracker organ won't be Zimbabwe. Our sources within SADC say, we have noted the Zimbabwe government propaganda machine at work claiming Zimbabwe is the incoming chair of SADC. Well, a girls' high school won't never hire a teacher who is a convicted rapist to teach at their school, would they? President Emmerson Mnangagwa was given an illegitimacy tag by SADC. His presidency is a product of flawed electoral process, which the Sadc Yajamukira report on Zimbabwe elections expressly says the Zimbabwe elections fell short of the revised SADC guidelines and the principles of a democratic election 2021. And that's not a candidate for a SADC chairmanship at whatever level, our sources within SADC say. The political chaos deliberately created by President Emmerson Mnangagwa and ZANU-PF has not helped. Where on this earth do you see what's happening in Zimbabwe? The abduction and murder of opposition activists, the illegal recalls of opposition MPs from parliament by a ruling party, the abuse of the judicial system to help the president and his party to cling onto power. The list of wrong things is just long. SADC will push for fresh elections in Zimbabwe and clearly won't give Mnangagwa the chairmanship of SADC. Aiwa, muri yeZimbabwe, SADC yenyatsokuratidza kuti aiwa zviri kuitika naMnangagwa munyika yake maqualities iwayo haangasuti position yekuti aite chairman weSADC. Hazvisi tumboqualify. Vakapa example kuti aiwa one girls high hapamborina chikoro pachingahaya a teacher ari rapist kuti agotungamirira vanhu. Ndo example yavari kupa kuti haangamboiti chairman of politics and security cooperation pamwe chete the current chair of SADC. Haangakwanisi kumbozviita iye asingakwanisi kuisa peace munyika make. Pai pacho paangazokwanisa kuisa peace mune mamwe maAfrican countries. Saka zvavari kuti the list is endless yema-wrong doings ari kuitwa naMnangagwa anosanganisa abduction, murder, kurikola ma-opposition MPs opposition party vachiti zvakawandisa zviri kuitwa naMnangagwa. Saka haangamboiti chair weSADC. Saka muri yeZimbabwe ndizvo zvauya neSADC izvi zvairi kutaura kuti Mnangagwa haaqualify that position. Saka ndo mukanaka watinokupai nguva ino kuti mutipe maonero enyu kuti munoti kudii pamusoro penyaya iyi, muchisubscribe pamwe chete nekulike, muchitipa muono wenyu kuti munoti kudii. Muri kuona kuti SADC iri kuita chaizvo chaizvo here? Muri kuona kuti SADC iri kunyatsogona basa here? Tinoziva kuti vanhu vane muono yakasiyana siyana, ipa toda kuti mungotipa maviews enyu kuti munoti kudii pamusoro penyaya iyi. Aiwa, muri yeZimbabwe ndonguva yandokupai kuti chisubscribe pamwe chete nekulike kuti murambe muchiona maupdates atinokupai pano paZim News Live YTS. Tatina muri yeZimbabwe, tosangana vhidhiyo redu rinotevera.